vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukomanashi, kutaura kudai handitomborina kana chandiinacho, handina mudzimai, handina kana mwana. Chinondinetsa ndechekuti ndine umwe mukadzi uyo wandakambogara naye. Uyo mukadzi akazosvika pakuti kwandiri, iwewe hauiti mwana. Saka kubva ipapo zvechokwadi ndakabva ndachizoshaya confidence zvachose, because takagara tose kwemakore nemakore. Akabva ati kwandiri, hauite mwana. Ndakamubvunza kuti why, akabva angoti zvandatokuudza ndizvozvo, kunyange ukanzi wazotora umwe mukadzi haumbofi wakaita umwe mwana iwe. Ende zvechokwadi kana ndikatarisa kumashure kwandakabva, handinawo pekuti ndinoti ndakambogarawo nemukadzi akati akambobatira pamuviri, in which ndakapinda mumarelationships ekuti ndaigara nemukadzi wandinenge ndichifambidzana naye 4 times. So pavakadzi vose ivavo hakuna kana 1 akambobatira zvake pamuviri. Then uyo wandakazopedzisira kugara naye ndiye akabva achizoti handidi hangu kuti ndige ndichikutambisira nguva yako, because ndatozviona nechekare kuti iwewe haukwanisi kuti unge uchizondipa mwana. So mukomanashi, ndo situation yandiinayo. Zvinhu zvinongondirwadza kana ndikatanga kufunga nezvazvo. Dzimwe nguva ndinombozviudza kuti kuzviuraya kunenge kuri nani, because matambudziko awo andakatarisana nawo akawandisa zvokuti ndinozvibvunza kuti saka ndichakwanisa here kudzikunda hondo dzose idzi dzandiri kurwidzana nadzo. Zvinondirwadza ndezvekuti mukoma, pane zvimwe zvinhu izvo zvakaitika pandainge ndichiri mwana mudiki, ende baba vangu nekuda kwekuti vainge vari murombo, handingati ndingavablema as such, but mwoyo wangu unorwadza kuti ipapo maybe dai vakaramba kuita zvavainge vanzi nemukoma wavo vange vachiita apo patakabva kumusha tichienda kuHarare kumba kwabamukuru, because ndainge ndichidawo kuti vange vachindiwanira mari yemaexam fees, in which mari yacho painge pasitomborina. Saka baba vainge vatombozama kutengesa imwe mombe yavo, but mukomanashi zvaiita sekunge zvainge zviine mhepo mukati. Mombe iyaya igoti yotadza kutengwa, saka vakabva vachizotengesa mbudzi, ndiyo mari yatakazoshandisa iyoyo kuti tinge tichizoenda kuHarare. So ndainge ndisati ndakambosvikawo pamba babanguru mukoma. Tikangoti tichingonosvika pamba, ndakabva ndaona kuti vanhu vaiita kuti sema, uye zvekare avo macousin brothers angu vaitoita sekunge inini maybe nditoriwo chimwe chinhu, vaitondi-ignore mukoma. Saka nerimwe zuva manje baba vakazoti vachitaura navo banguru, vakabva vavaudza kuti mangwana acho tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kumba retunokwira mabhazi ekudzoka kumusha. Asi chakandishamisa mukoma ndechekuti ivo banguru vakabva vachizobuda mumba vachimhanya vakapinda mumotikari mavo vakadhiraivha mukoma. I think maybe it was somewhere kumapast 8 ndokubva vachizodzoka. Pavakadzoka vainge vaine umwe micheka, iyoyi yavanoti mucheka weretso, uye zvekare vainge vaine bvumo iro ravainge vainaro netsvimbo. Saka vakabva vachizondibatisa zvinhu zvezvia, but mukomanashi baba vangu vainge vari munhu ainge achinamata. Kuchechi vainge vatori nechinzvimbo, asi nekuda kwekuti vainge vari murombo, ipapo vainge vava kungoitirawo kungoti tikwanise kupiwa mari yatainge tafambira yemaexam fees. Apa kumba tainge tichitoziva kuti tatosiya kumba kusitomborina kana chikafu, kusina kana anything. Mukomanashi baba vangu vakagamuchidzwa zvinhu zviya, vakabva vanzi ndaifanira kuti ndige ndichizozvitora kubva kwavari. Ndakazvitora mukomanashi nechiya kuda chavanoti nhekwe, chiya chinogara fodya
iya inoputwa nevanhu vanoita zvechivanhu. So zvinhu zvose izvi mukoma ndakati ndazvipiwa. Ndopavakabva vachizodaidza umwe mwana wavo mukomana. Mukoma kutaura kudai kuZimbabwe uku anotoita zveurana, like kana paina maybe minister kana kuti umwe munhu anenge achida kutenga whatever, iye ndiye anobva aitwa rana, anopiwa mari yacho obva anotenga zvinhu zvezvia. Mari yaava nayo imari imwe yekuti inotyisa mukoma, asi isuwo semhuri tiri kutongotambudzika. Vamwe havo vanoita sekunge vari nani, but inini kana ndakatarisa situation yangu ndega ndinosvika pakuzvinzwira tsitsi. Ndiye wandakagamuchidza zvinhu zvose izvozvo mukoma. Mushure mekunge tapedza kugamuchidzana zvombo zvose izvozvo uye zvekare nemucheka uya weretso, ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunomirira baba kunze kwegedhi. Baba vangu vakabatikana nazvo, takazotorara mumotikari mukoma, because tainge tatonzi taitofanira kutoti tinge tichitobvapo pamba pavo musi wacho iwoyo vachiti vainge vachida kuenda kuvhakation, ndokubva tachizorara zvedu mumotikari. Motikari iyi mufunge zvenyu yakatoita zvokutonopakwa kunze kwegedhi. Yaiva nespace, yaiva hayo nemasitsi ekuti waiti kana ukamapeta wainyatsokuona kuti ya uyu wakatongofanana nemubhedha, asi still sevaenzi mobva manzi munofanira kuti munge muchitorara panze peyard. Ivo vainge vachiti pana baba painge pasitomborina kana problem, asi inini vainge vasingade kuti ndike ndichizorara mumba mavo musi wacho iwoyo. Mangwana acho makuseni, I think it was somewhere kuma 4, ndo patakabva tachizonzwa vava kunoka pamawindo emotikari, vakabva vati handei, tisina kana kumbogeza. Baba vangu vakapiwa mari, but I still remember kuti ainge ari maUS. Mari yainge yakawanda iyoyo, ndainge ndisina kumbogara ndakaona mari yakawanda saizvozvo. Takabva tachizoenda zvedu kumba mukoma, but mari yacho kana chayakashanda handina kana kutomboona kuti yakashandei. Baba vangu vakazotoita zvokutotamburira futi kureiza mari. Mombe iyaiya ndo payakabva yachizotengwa, ndo mari yavakazotoshandisa kuti vange vachindibhadharira maexam fees. Mukoma nashe after baba vangu vazoshayika, upenyu ndakanyatsokuona kuti ya upenyu hunorwadza. Kuzonosvikawo ndichizotanga kushanda, but yaingovawo nyaya yekuti pano washanda pano wasiya, apo washanda apo wasiya, dzimwe nguva uchidzingwa kuita sekunge munhu asina kukwana. Kuzonosvika ndichizouyawo kunoku kuSouth Africa, kunyika yevatorwa. Shuviro yangu ndeyekuti dai ndakwanisawo kuita mwana, asi ndambozama mukoma nashe. Pamwe pauno uchitoona kutoti yatova risk, but uchingoti maybe ndinokwanisawo kuita mwana, asi zviri kuramba. Saka ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nai pachivanhu zvose izvo zvandakaitiswa, even though I am a Bible believing Christian, but pane zvandakaitiswa nabamukuru vangu, sezvandakuudzai kuti ndakagamuchidza mwana wavo uyo ava mupfumi ane imwe mari inotyisa. Izvozvo zvombo zvacho zvinoshandiswa nevanhu vanoita zveuvhimi. Saka I need your assistance please. Kana muchikwanisa mungondibetserawo mucomment section. Kunamata angu ndinonamata, kutsanya ndinotsanya, but upenyu hwangu wazosvika pakundiomera, ende ndoda kuti Mwari vange vachindiregerera, because dzimwe nguva ndinotopota ndichitozviudza kuti vakafa vanenge vari nani, ende ndobva ndatozviudza kuti kana ndikazviuraya zviri nani, besides ndinozochemwa nani sezvo ndisina kana mwana. Saka hakuna anozosara achizofunga nezvangu, uye zvekare hakuna mwana anozosara achitambudzika achiti vangu baba dai kwanga kuri kunzi vainge vachiri vapenyu, zvimwe kuda vaikwanisa kundibatsira. Ndinganzi ndiri wrong here nepfungwa dzose idzo dzinopota dzichindibata. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndodawo kungoziva kuti zvinoreveiko kuti unoitiswa zvinhu zvakadaro, unopiwa mucheka, after that wopiwa hanzi nhekwe, obva wapiwa tsvimbo zvekare nepfumo, and at the end of the day obvanzi unofanira kuti unge uchizvigamuchidza mumwe munhu. Ndona sekunge makatotorerwa chipo chenyu ini.
ameno ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma ndazosvikawo pakupererwa neupenyu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndakapinda mune rimwe group rainge rakanzi Chando Dating, ndokubva ndajoina muyame. Saka uchipindamo unotofanira kutoti unge uchitoverify zvechokwadi maadmin acho ari very strict. Umwe wacho kwava kutondifonera nevideo call akandibvunza mibvunzo yakasiyana siyana. After azvoona kuti ndainge ndiri mukadzi, akabva achizondiudza kuti painge paine joining fee, asi joining fee yacho iyoyo inozobhadharwa kana kuri kunzi ndinenge ndazowanawo partner. Yainge iri joining fee ye200 kana ndikazowana partner mugroup, then it means kuti ndiye anozobhadhara. Kana inini ndiine mari ndobva ndachizobhadhara maadmin aya. Ndikabva ndati paripo. Mukomana acho ndikabva ndachizosangana neumwe murume uyo akazova murume wangu, uyo akazonditora ndikauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Asi each and every day ndo inenge ingori nyaya. Kana ndikangoita mistake chete, ndinobva ndatanga kutukwa, munhu achipopota iye achiti dai ndakaziva I could have left this fool in Africa. Izvozvo ndakaita mistake because munhu akadai so hatomborina kana chaanoziva. So mukomana acho ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndiri kuno hangu mukoma kuUK, but life yandiri kurarama inorwadza. Handitendedzwi kuti ndinge ndichifamba ndiri ndega. Dai kwanga kuri kunzi zvinhu izvi anozviitira mushanje, zvingadai zviri nani, but on top of that anobva atokutuka obva ati I don't trust you iwewe, simply because wakandida after waona kuti ndinoshandisa +44 ndo yakangoita kuti unge uchindida. Dai zvanga zvisiri izvo, kana kwanga kuri kunzi ndiri munhu anotambudzika ndiriko kuZimbabwe, waizombobvuma here kuti unge uchizoroorwa nemunhu anoshandisa +263? Saka zvinhu zvekuti zvinongonetsa so kana uchiudza vanhu kuti ndo mamwe masituation andiri kusangana nawo. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira apa. Vabereki vangu vanomuda chaizvo nekuda kwekuti ndiye akaita kuti ndinge ndichizovawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka pane umwe uyu muNigerian wandiri kufambidzana naye muno muSouth Africa. Mukomana semunhu wekuti handisati ndamunzwisisa. Chekutanga ndoda kureurura inyaya yekuti ndanga ndisati kana ndamboiudza kana ani zvake. muNigerian uyu mukoma akambondipa pamuviri. Mushure mekunge andipa pamuviri ndokubva ndachizobvisa pamuviri paya, because ndainge ndisati ndava very sure kuti munhu uyu anondida here kana kuti handidi. Zvinhu zvokuti zvinondirwadza. Ndinogara ndichingokumbira ruregerero kubva kuna Mwari. But mukomana chinyaya yandiunza pano ndeyekuti muNigerian uyu akazoya kwandiri akabva ati haudi here kuti unge uchizowana mapepa emuno muSouth Africa. Ndikabva ndati hungu ndinoda. Akabva ati kwandiri aiwa hazvinetse, but panoda mari manje kuti kuZim uko tinge tichizotanga clear marecords. Akabva ati ane vanhu vaanoziva vekutoti kana kuri kunzi mafingerprints angu akadilitiwa kana kuti akasadilitiwa musystem plan B, hanzi inenge iri yekuti inini I'll be declared as someone that died a long time ago, pobva patoitwa issue yedeath certificate. Then kuno kumanje ndobva ndachizotanga process yacho kuti 1. So ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinhu izvi zvinoita here zvaari kuda kundiitisa kana kuti please help me. Hakusi kunzi munhu wekuti ari kuda hake kungondirovera mari, because iye ndiye achange achizotobhadhara mari dzacho idzodzo dzinodiwa. So I am scared kuti zvimwe kuda
after mafingerprints angu adelitwa kuzimbabwe, maybe vanhu ivavo vaanowirirana navo muno muSouth Africa vamwe vandisinganzwisisi vekuti kana vakauya kumba ndinonzwa hana yangu ichirova, maybe they want to kidnap me here, wandiita human trafficking. So I need your listeners to assist me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumitirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section yapakaipa ndinoona sekunge muroda kutorohwa human trafficking zvenyu. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Last year mainge muri muna April apo pandakatanga kushandirawo umwe murume wemuno muSouth Africa ane mari dzake. So vakati vasipo ndo pandakabva ndachizoona nyoka iyi mukomana achi ndakabva ndachizotanga kuirova nerimwe zipipe kuzonosvika ichizonofa. Ndakatofara paya vakazoti vadzoka mukoma vose vainge vari kwindi vakaramba kundipa mari yangu yepay, vakatozoita zvekundiripotera kumapurisa vachindinyepera kuti ndainge ndazama kuda kuba lawn mower asi hapana kana chandakambotora mukoma. So ipapo pandakarova nyoka iyoyo ndo pavakangodzoka zvavo vakatsamwa vakabva vatondidzinga basa. Saka kunzoko zvechokwadi variko vanhu vakaromba, ende kana kuri kunzi ukamboshandira munhu anenge akaromba, maybe ndo paunozobhilivha kuti zvechokwadi chinhu chinonzi kurombwa chiriko. Kana mukapostawo confession yangu, tell me, I'll be following mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumitirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.